macontent creators echidiki vamwe vari kuita zvine musoro wani inga vari kumhanya vachimira vedu we makutora kupema kwacho kwazonyanyisa. Vanhu vanoda kubatsirai asi batsigwawo nezvaunoita. Unoziva kuti instead yekuti muye muchikumbira preparation, muye muchikumbira mapamba, muye muchikumbira chikafu, zviri nani kutega vana vamutarisi, motega ana Bruno, motega nemakambani kuti vedu tipewo mabasa, vana moboisana. Tegai vana kupe mabasa, kungorarama nekupiwa hazvina kidzi. Zera renyu you are still very young people. Kuti mutange nekupiwa it's a no. Kune vana vakawanda vari kurarama muZimbabwe imomo, vadiki kwamuri, vari kurarama zvokutodaro. Vari kurarama nekuita zvinoitawo nevamwe. And manga makabata mafrizi right now tara tukutengesa mafrizi edu haasi kutengwa chitibatsira iyo. Even musina kukumbira, people can just say kunandi vane chungu neupenyu, vari kuita something but zviri kunyatsoramba udi zviri kuramba kushanda kana kuti tega tingobatsirawo vane zvavari kuita. Hamungango expect kungomuka makagara, kungoswera makangogeza, munopinda mumavidhio motanga kutaura zvokuti tikawana kitchen unit, tikawana mafuta, tikawana come on hanzvadzi mwanangu mukomana, mwanakomana. Ungada kutengera preparation, kupiwa preparation yemwana wokutanga. Iwe uri mwana mudiki akanaka kudaro, mwana ari munhu ari able bodied zvokudaro, haiwa wonditwa kuzvinyanya. Hauzvo ide kuchiombe. We say no to gender based violence. Panenge pakaita kakugova makaita gwine mukadzi ane nhumbu. Simba racho rekurwa usina kutenga preparation, une mukadzi unoriwana kupi? Unoiwana ipi? Simba rekurovana nemunhu une mukadzi usina kutenga preparation. Aiwa zvimwe miswa yevakomana makuzvinyanya. Tsvagai mabasa, munhu wese ane maproblems ake. Tine vanhu vatori serious vari kutsvaga help zvokudaro. Mukaenda kwa stand master kwakuna vanhu vanoda help zvokudaro. Mukauya kudiaries kune vanhu vane cancer varikuda help zvokudaro. Mukatenderera kuna baba vaya vakanga vakadzingwa mumba vari kutogara panze, mvura yakuda kunonaya, vari kutotsvaga help. Then topa help yekuti kupe help kutotanda kusatonyara kuti dzanza ndakana mari, ndine handakana dhora mumba, ndine $11 kana kuti mari mumba. Ukaenda kumba unotenga zvinhu 50 cents mabhero aya. Haungandodi kuti uda kutengerwa nani? Akuti kana iwo mubhedha chaiwo chivata nemukadzi pamubhedha wokupuwa, haunzi kunyara. Aiwa Bruno mwanangu wakamboreva shako, wakamboreva tikafunga kuti uri kuwanza, but you are 100% right. You are very young tandasa zvokuti ungada kukumbira iko zvino izvi. Tsvaga basa. Ma-content creators, batsirwai muchita something. Batsirwai muchitawo something imimi neupenyu hwenyu. Simukaiwo muchitengesa. Endai kunomira pamarobhotsi achitsvaga mabasa havapengi. Vari kuenda construction havapengi. Izvi zvinova marambire vari kutora vanhu vanovaka kubhamula uko. Endai kubhamula construction unovaka. Ende unovaka kubhamula construction uwane mari yako, kuti mari kungomirira kupiwa. Aiwa zvimwe zvemakuzvinyanya maZimbabwe ndisine vanhu vari serious vakutsvaga help yedu. Kana wafunga kuropafadza chidzvara pane munhu ari kushamba ari kutsvaga rubatsiro rwechipatara, chidzvara kune munhu ari kutsvaga rubatsiro rwemakumbo kwa great men kuna nokupiwa mawheelchair uko, kuti kungogujamba kuti tingopa vanhu preparation. Aiwa nditsega ndikutsiure vanangu muri kuzvinyanya.